Say. Hello. Hello. Yeah. Say. We say. Say. Lincoln na uyu kana muri pop uyai mutanga kupinda mimi mbozi ndini chinhu chenyu guys. Chinhu chenyu. Hey guys, how are you? How are you guys? How are you? Hey guys, how are you? Masquera say, how are you, Barbara Musa? Kwata Diwanashe Foishi, Tari Murise, Mamoyo, Mamo, how are you, Sisi Murise? Teresa Ngwenya, how are you? Mautinia, Signoro, hey, hi, Shiro. She's okay. Aunt Omi Jamba, hello, everyone, how are you? Hi, guys, how are you, Shemarians? Murise. Masquera say Shemarians, magadzirira rezvibregedia. Lincoln Natasha murimo here comment section. Excel. Gloria Masia urisei, Margaret Mavende urisei. Amana murisei, Masquera say. Masquera say guys, Masquera say guys. Murise, Bright Soma Sondo. Hi guys, how are you? Sheu Tapamire, yes, Shero, yes, Nyande, Urise. Karise Kalive, Lucia Wena, yes, Urise. Katiyo Modesta, and the Jirise say Amana. Jirise say, Masquera say Muruku Matiri Mana. Isu tiri pano pa Thailand, tiri wadi. Ruchi pochashe, urisei, Ashton Mari, hey. Ashton sene miyakanaka hi. Mari money, hey. Amusdonda adopta were. Ru MTD, yes, urisei. Shane MGY, urisei. Vashet Kazinero, urisei, ndiri boss angu anesuneti ndeipi takusua kana newewewo takusua singaiti takusuawo kana newewe beauty madanire murisei amana murisei guys murisei guys amusati makwana 89 nezvibregedia zvine vanhu apa muchiri 89 de rega ndinyarare zvangu ini mwana wemunhu guys, simkaita munorwa murisei ko brother Mato Shona urisei apa ndarazinazi pano Jan really wrong platform wrong platform iyoyo Hapa basi pezvinyari zvinoenda zvenyu matasununguka erina muchengwa ndeipi itaichironga urisei gogo magorimbo how are you nyati murisei dzungu ndorachotoda panapa we love dzungu kuti zvenyu zvototorera utoda kutotiti uku kumasititi motibhula pano motibhula hakuna izvozvo taura nyasha ndeipi escan achava konse urisei nyasha sazi urisei ndeipi Lincoln Natasha, where are you? Tatokumirire kuti muye kuchinhu chenyu ichi. Emilia Kembo, how are you? Helzo Mavunga, how are you? Alice Zuze, urisei Alice Zuze. Muzvimwe nyenge yesikani urisei. Wilma Mandaza, ndeipi? Shema. Wilma Mandaza, ndeipi urisei?
Tari tari abada kudzokorota. Tokozani muleya ingava vanhu tasvika 115 ingatirukenda. Tasvika 115. Tasvika 115. Tasvika 115. Tasvika 115. Yay! 116. Hey, 116. Hey, Rejoice Gono, how are you? Hey, 116. Hi guys. Tiri kuedzera. Ndanimbona ndinari kuseri. Links. My Lincoln, my everything. My Lincoln, my everything. My Lincoln. Aswang. Lincoln aswang. Kunyepa. Mamoyo special. Vana mamoyo tiri kuwanda vana. Vana mamoyo tiri ku MC asatanga. Vana mamoyo tiri ku anzi mafadza muchaonyerwa. Ndeipi uri sei? VJ, hi, how are you? How are you? Beauty Madanire, how are you? Ru MTD, ndeipi uri sei? Shero kusepa. Na beauty. Ruseka katogwa kurowa madhanza akho. Adi shero kuita vanchoga. Ndeipi amana ndeipi nice hair. Emilia Campbell ndeipi Gloria Masia, how are you? Ratizo Bena, how are you? And the shero boy Rexeru go jive. Bren Boran didn't say. Amana Linksy, Akomana. Pakomana. What is Brigadier Lincoln? Who Brigadier China Lincoln? Chai, my people. Yeah. This is not fair. My Lincoln. Regashera so imba my Lincoln, my everything. Angaona zvechokwadi kuti hey. Mbatanga wabuda. Kuti nyambizangu uzokwasa panje. Ndine 130 pasi. Akomana chibrigadier, amana muri akomanaka. Akomana zvibrigadier zviri kuseruku. Tasha, please, yakuseri. Hanzi wakuti nzwisa moyo. Mufonera uye kuseri. Handisikuzoenda asitombwa ndizozenda tombosere kuti life yata. Faith Mutsambiwa. Hi guys, how are you? Zulu Janet. Uri say Tiri wadi. Tiribo. Music uri kumbele. Ndikuona uchadonza imbe. That's music iri pinte chitamba changu. My woman. My everything. Ndipose ndichage musikana guys. Wait a second. Ndikuya. Musikana uyu andikuzoti why anonoka. Live now. No. Oh, what does right. Machitana apike zvokumanya. I see you to set for Tapa live. Okay. Let's go music please. Alright, no play music. No, ndikiri ndachichaga vanhu vacho vari kufanira kupinda apa. Ndachichaga abantu bonke.
2 minutes. Connect to the Bluetooth. Connect to the Bluetooth. Mukuna nchimbo connecta pa Bluetooth. Okay. Zvokuzonzi hanzi zvinhu changu chakadonha ndidi uchanga kutozotsamwa handini paya. The Bluetooth is up to connected. Ndiri kumboconnecta Bluetooth yacho amana. Bluetooth is up to connected. Bluetooth is up to connected. Hi guys, Connect to the Bluetooth. Mubuli. Abana. Apa kuramba kurira Shemarians. Yes, kurira. Why? I don't know why. Guys, speaker kuramba kurira. Zita moto ere. Erina. Kwadi kumboisa kolingona nemamianzi futi apinda aridza yake mumanzi. Isavanchoga. Hey. Links. Hi Lincoln. How are you? I'm right. What's up? Ukutanga pasa sukukunzwa. How are you doing? Auskunzwika Lincoln. Chimbon Tropa. Network mau. Chimbon Tropa. Tropa pizza. Zibondi dzirusi. Kuti kakonekta foni yedu yavhuza tikunzwa zvikuitika ko. Hatona kuti foni yangu kuti chichiitika. Yasinzweka. Volume yacho iri pasi. Volume iri pasi. Kwai. Hanzi link ndizo. Akomana link atotora comment section yese. Guys, musadaro amana. Hey! Connect to the Bluetooth. Lingo natotora comment section yese. 100%. Iri kuramba kuconnect. I don't know what happened. Amana speaker ari kuramba urira para speaker achiriridza muswereseswa. The Imagine. Bluetooth is up to connected. Ramba torizei. Musikana aenda mufonera kuda asati apedza. Hanzi ndakutouya. Tasha, where are you? Tasha. Hanzi Lincoln auya nehasha. Akomana. Aya. Waconnect. Mira. Ingati waconnect. Guys, Lincoln to the Lincoln. DJ Nyasha. Muchawaona DJ Nyasha. Akomana pana bhati ringoni rakomana. Hanzi ndapotsa ndasara naeni abeva. Don't worry. Connect to the Bluetooth. Yeah. Isa Panchoga. It is some child for decoration. Oh, in Nagas. Jesus Christ. Who is here? MC is not yet here.
practice a model. Ndokutendera link wapinda nemapindiro anoita aya. Ngandinoisa mu-comment section. Guys, uyu ari kukonwa kupinda saka regai ndite so ndi guys ini nasa ndatenga kuprepare isiteri yangu yandichada kuzongozhongoloka miretoni ndoda kuisa link for MC because ari kuti hanzi ndikukoniwa kupinda kandada kupinda mine zvatiri kuita. So guys, game nokuseka ndatata kutaura kuti game nokuseka kana ndapedza munhu anongondiseka chete ndasini kumublock. Anongondiseka chete block. Kungondiseka chete apa pane ndiri last ndosaka ndisandachinja uyu ari kumbotochinja uyu. Jesus Christ. Guys, I predict my fall today. Vanenge Kumbi is there. They're here. Ndinenge ndina kutadza kungopinda chete. Metoni uyu ndozvese. What happened? Ndazora volume. Nditambira hangu vanini. Guys, vamwe vari kuchinja ka ini asati ndatanga kuchinja. Musaniseka guys. Yes, zvaita. Ndokuedere Tasha zvaita. Alright, Tasha is here. Tasha, let me add Lincoln. Lincoln, if you let us Tasha, I gotta check out. We are judge, we're gonna judge our way. Prove it. Song yantukuzande yangu. I sang this song. Right, MC. Hello. MC vachambochinja. Ini ndangu ndokunochinja. Okay. Tungabude zvako. Kundiwa. Ya, ndikukunzwa. Tofana kuconnecta ugoza sikunzwa. Comment section iri kuminzwa here. Tasha. Lincoln uri kundinzwa? Tasha. Mirandi connected to Bluetooth was volume yedu yakaita issue.
All right. Taura tinzwe Tasha. Shemarians, maskera sei kwamuri kwese. Tinogamuchirai Oh my God. Network ngeisanetsa guys. Urundinzwa? Tasha dona udzoke futi. Okay. Dona udzoke. Taura. Links uri kupi? Ndakazwa manje kuti chichiitika apo. Vakuti loud and clear. Saka ifoni yangu iri yafa. Hello? Ndikakonekta neuye zvinoita here kuti tiri palive zvinotoita kuspika. Kusei sikuita. Ndikakonekta pachunzwe. I think so. Metron. The Bluetooth is laptop connected. The card also which is what? Connect to the Bluetooth. So. Sandodi, what should I do? The Bluetooth is laptop connected. Avari kuti tikunzwa saka ini manje atizonzwi zvavanenge vachitaura kavo. Connect with my phone. Kuti Kuti iyo inenge ichishanda iri ipapo. Tudi. Video. Then this one inenge ichiita audio. Oh. Wait, ngombira ntangenda connected. Tasha adzoka. I think phone yangu ndio yenye problem. Hello? Wakunzwa chero? Zviri sei Tasha? Chero? Wakunzwa? Hey, and nini kwangu asi kuti muzwa achini. Yowe. Taura tinzwe Tasha. Ndiri kuti uri kundinzwa izvozvi? Yeah. Ende wabva wafriza chero? Zvazvinojera zvenai. Wafriza? Tasha. Hello, chero. Yes, Taura tinzwe ndaisa kudata. Wakuninzwa? Ataura kwa vanhu vatanzi tiri kunzwa but inasi kunzwa hangu. Wamute hako chero? Handizivi kuti wakunogadzirire kana kuti. Hello chero? Chero ave pamute. Kombira tidzadzise volume. All right. Ndiningani? Yeah, wow, zvaita. Wakamute chero, wakamute. Uri pamute. Kuita utoilet. Okay. Uri pamute chero.
Wakunzwa. Hello. Ndakunzika. Tasa taona zvako. Ndakunzika. Yes, yaita. Right? Oh. Yazoita Jehova Mwari wakanaka. Yazoita. Tinotenda Mwari kana zvaita. Tanga zvako. Okay, togamuchirai maShemarians panopa Shema TV. Toda kukutambirai pashow yedu. Show yedu yanhasi yatinayo. Tiri theme yedu yanhasi ndeyemuchato. Muchato uyu uri under sustainable resources. Saka nhasi ndatoya nema-SDG chaiko ndini mukoma bias wanhasi. Nhasi ndini mukoma bias. Saka kana chitaura nezvema-sustainable resources ndichataura ndichipresenta neoutfit yangu iyi yandinayo muzuva ranhasi. Kumusoro kuno, this is a plastic bag which I made into a top. Top yedu it's a plastic bag. And then maruva edu atagadzira panapa ndemapepa. Mapepa chaiwo like paper. And then the skirt is also a plastic bag. Those skirt, and then these flowers are also mapepa. Saka kana tichitaura ma-sustainable resources, tikutaura ma-resources. Tikutaura ma-resources anoita kuti tikwanise kuchengeta environment yedu, which can be recyclable. Saka ma-resources edu aya ndo atinenge tichishandisa muzuva ranhasi. Muzuva ranhasi tinenge tichishandisa mapepa, sellotape, glue, tichishandisa materials, plastic fork, all those things. Saka pama-conditions edu atichaona muzuva ranhasi hatikuzomboona kana tsono kana shinda hatikuona. Nhasi hatikuzoona shinda kana tsono. Saka ma-creativity dzatichaona pano dzinenge dzakaita tsono without shinda. Pama-conditions edu atinawo nhasi tina timu yacho totevera. Okay. Tikuona kuti majaji edu asvika panzvimbo. Comment section mururu nemiridzo atifarire majaji edu. Tina Mr. Lincoln ndo vari pamajudges edu, ndo judge vedu vanhasi. Mr. Lincoln is an award-winning fashion designer. Ndo vanenge vakatibatira mutambo paujaji hwanhasi. Ma-conditions edu aya ari pamakwikwi emubairo unodakadza unofadza fani. Mubairo we$20,000 US dollars. Ngatifarire variyo. $20,000 US dollars ndo yatinayo nhasi ichawiniwa nemacontestants edu. Pane device inoita ma-echoes.
Yeah. I think Lincoln device yenyu iri kuita ma-echoes. Right, ndarigadzira. Okay. Nandiri kutaura pamusoro pemubayiro wedu uchawinwa nemacontestants edu aya. Tati mubayiro wedu ndewe $20,000. $20,000. And a trip to Bali, a 4-day trip to Bali. That's the first prize. And then the second prize is, I want to say, Mario. It's $10,000. $10,000. No, Marita win one second contestant. Yeah, I winner. $10,000. And then 10 contestant wedding. 10 contestant wedding at $5,000. $5,000. No, my contestant wedding. And this is good. Lincoln mungatitaridzere wedu mukombe uchawinwa nemacontestant edu. There is a trophy uchawinwa nemacontestant edu. And this is Lincoln iri padhuze here kana kuti tozoishowa kwekupedzisira. Hainozoya kupedzisira. Tasha. Surprise comment section yumo. Aiwa tinofara mauya makawanda. Aiwa ngatifarei. Chazondiya ngona Lincoln tikuwaona. Tasha zvaita manje ndakuti achiona because mukuti muchibreak isazwei. Oh. Zvapita. Can you be a bit organized, Shema Love, for those who don't have data? I'm also trying to use data because Wi-Fi yedu iri kudona, guys. Ndikuzama one. Saka musati it's a bit organized, guys. Hatitori no ameuchichikuitika kuno. Aiwa matechnicalities anowanika, guys. Ngative patient. Why? Oh. Let me just create another link because hapana chandikunzwa ini zvese zvataurika hapana chandikunzwa. Oh, all right. Okay. Guys, ndinoita mheno zvairi kuita saka ndikuzama kuisa data zviri kuramba futi kwese. Hello? Okay. Mina ndizame kugadzira another link because uyu harisi kutombonzwika. Si, zvese zvikudzima. Nditonge ndicharegera. Mina ndicreate rimwe link. Mina tiende live. All right.